handina munhu anondiwisira kwete wokutandara naye. Iriko hanzvadzi yangu iyi yekuti izvezvi hauna munhu anoroora but vekudanana nawo unavo. Anokuwisira muwanano hakuna. But I know that I cannot sleep without you. Takawanda. Oza kushaya munhu wakakomberedzwa nevanhu zvorwadza. Handina munhu ari kugara yegara sanzi pakazara. Kuti mumwe nemumwe ane nhamo yake ari papa. Hapana dati yemumwe itange yapera, mumwe sadati yake itange yapera. Saka bedside munhu ari kuti handina munhu anondiwisira. Wakauya sei iye akawanikwa akarara panhoo. Kune vakamutakura vakamucheta ipapo. Kune vanhu vanobva newe kure wokusiya pakotatu. Vanhu kwese makaenda pakuzorora ndo pari kuti ndakumbofunga. Asa ungosingafunge pesa apa. Makomanete mushe. Pesa apa usikufunga. Chidana nemunhu muchienda out muchidi yekurorano ndada. Wada kufunga. Leprosy ingangova a picture ye disadvantage yauinayo in a certain area. Inoita kuti vamwe vanhu vasakugamuchire, inoita kuti pane dzimwe nzvimbo usaonekwe semunhu, inoita kuti vanhu vakutarisire pasi. But may the gospel of the good news overshadow you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Spirit yekugamuchirwa, the spirit of acceptance. Munjimbo yawangu usingagamuchirwe, munjimbo yawaitarisirwa pasi, munjimbo yawainzi nevanhu hakuna kwaunoenda kuna chaunoachieva. But may the Lord open a door for you and cover you with the gospel of the good news, with the favor of our Lord Jesus Christ upon your life. Kwawainza upinde, Mwari ngawakupe nyasha dzekupinda. Pawainza usvike, Mwari ngawakupe nyasha dzekushika. Maria wainza ugone kubata, Mwari ngavakuitire nyasha ubate. Utano hwako wainza hakuna kwauchaenda ucharecover. But may the good news, that is the gospel of Jesus Christ, overshadow you. Baba ndinonamata nyasha dzenyu dzinozarura masuo. Iyemi kana munoti mavhura hakuna ungavhara. Baba ndiri kunamata kuvana venyu vane madisadvantages, kuvana venyu vane zvekuti zvikanongedzerwa vanonzi havagone kugamuchirwa. Baba ndiri kutaura despite kuti vaiva neleprosy, they were accepted because of the good news. I speak the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Ndatara pane mwe nzvimbo ndikati prayer idzinge nhamo, inokudzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Ukasashanda ukanamata sterek unotambura uchinamata. Denga ritaiwa anonamata chingomupa ichini. Money follows what you do, your service, not your tears. Zvaunoita zvinoattracta zvinouya kwauri. Kwete kuchema, kwete kudemba. Zviriko phase yo yekuchema iriko, nguva yekudemba iriko. But get knowledge. There are principles mshoko raMwari zvokuti aupiwe. Mukadzi uyu chaita kuti azonzi great woman of faith. Ari kuto okay, maybe I'll download this way. Ameno anogona kundinzwa pana. Mukadzi auya ndaamai vane mwana nedambudziko kumba. Mukadzi is a shadow picture of the church. So amai vauya, she's an Old Testament church. Old Testament church yaudzgonzi mukadai zvinodai, mukadai zvinodai. New Testament church Jesus ndiye akauya pamuchinjikwa akaita zvaakaita, isu taakureceiva kubva kwaari. So amai apa vauya vari kuda kuti zvinhu zvivaitirwe. But pavazozoti ada kuitirwa is the New Testament church inongoreceiva. Inofanirwa kuenda pasi pemuchinjikwa, pasi peshoko raMwari. When you are under the word, when you operate with the principles, things happen. Zvimwe zvaunoda kubatwa musoro dai wabatwa mukati memusoro zvinoita.